The new Reserve Bank of Zimbabwe RBZ governor, Dr. John Mushayavanhu, could be cooking his sad story as the West Central Bank chief as he keeps changing goalposts since the announcement that the country will use the Zig currency. Awasana vepinda mashuka burwa mzara nasi pamusoro penhau yaJohn Mushayavanhu pakati aiwa Zig ndo currency yashanda muZimbabwe asi ichashanda asi parallel ichifeza out aiwa bond note kuti bond note ringe richifezwa out ichibuda Zig ropinda asi taona kuti hazvisi izvo zvaakuzotaura zvaita kuti aiwa atakiwe nevanhu sana pinda mashuka abuda muzana kuti for subscribe or like turn on the bell icon. Someone will come to the former Mount Pleasant legislator for Zemairi squeezed Mushayavanhu saying the law does not allow the continued use of Zim dollar with effect from 30 April. Do mashuka akatagwa na John Mushayavanhu aya. Sano yachiti, does the governor know that SI 60 of 2024 says the Zimbabwe dollar expired on 30 April 2024? On what basis then does the governor think he can change the law through a radio interview, said Mahir. Sando mashuka wakubatwa nawo wachiti aiwa iye according kune zvanga akataura kuti aiwa Zimbabwe dollar kana kuti bond richaguma kushanda anchita expire musi wa 30 April okuti 30 April yakatosvika izvitatwa muna May asi iye muinterview ava kuti aiwa bond neZig chashanda zvese pamwe chete zvichajikidzana asi iwo mutemo uchiti aiwa raka expire saka ndo zvaatakiwa nazvo ndo mashoko ari kumubata anachiti aiwa this is the worst aiwa RBZ governor. Saka chimbotiudzai munoti kudii pamusoro pekukontradirirana zvipiringisha kuri kuita vaJohn Mushayavanhu. Pinai comment section menu mutudze mafungiro enyu, musangano subscribe or like, turn on the bell icon.